Yapera hoshedu. Yabatanisa. Tauri gonzanza atisisina hosho. Isitaka tinoona Mwari bwezi. Sara yangu sara yene zvivanga but zvivanga kuzviona izvi ndazvipedza ndikakupa hosho imangwana you cannot tell me kuti pakambova nepa because ndinopa kwesha pesa paikenivi iyi hosho ike muridzi wayo kana ari patiently isiya mangwana anoiona hosho ichinyiminya inge yasimbi ichinyiminya kabwezi handikuona buriri apana achariona aiwa zvatoita unonyepa inini ndingatonodzorera matsamba angu ekuchikoro waibata ndingatonodzorera matsamba kuchikoro kana zvamangandidziza handisi kuzvigona ndakafunda ndingori benzi chete asi ndakafunda muridzi wacho aiona here hosha yake ari kupi ko muridzi wacho ari muridzi wehosho aripo ari mukati adhakwa wazi ari kufara ko iye wedzera wacho ari kupi ngava yaoneka kuti hosha yaita wedzera hosha yaita uno inodzikwa momuzembunduru gonyambira hosha yaita gonyambira yamone hosha yenyu yabatanidzwa tagetsai momzi getsai tarisai moni yasotwa pakuti 3 ekutenga kwamakaita plus 15 hosho iyi pese painokwira ndege ichienda ukoko iwedzerei vhaliyo matoenda kupi nekupi unoenda kupi nekupi saka munofanira kupota muchifamba neazanda kubvumidza kugara hosha isati yayenyu bhozi ichiri muworkshop chinobagadzirwa matare iyayo ndo atagadzirira hosho ngatidzikamire ngaambotidzikamira izvinezvi iri chiwo akaenda nditoro munhu ane matare chiwa hamuziva kuti chiwa bruno mukuita sei bo vana baba veshunga vanokopinda chiletendri letendri mapindiro aletendri musatye vese veve vanozviita vanashumba vanachii vana vedu vanachi aiwa panyama panoti nyama asi amwa aiwaka ndobasa kubuda pamativi rinodya zvinhu zvese ona nhunzira utira kumhara pamushongongwa izeti inovireva yendei mudara yendei momsi rwaimbira apa munongora hosho yake ndoiya yendei nembira mapane vaipapo mapane hamuna kumbo zaphoka zvaita phoka kwamakindo bo mabva nekupi kwenu tabva nepa24 aiwa habo ndaenda kutoiretu kunadzonga yapo burire zvaita but maburi manje ndo atinovhara atazona mavhara maburi 1 minute buri rangu ratovhara hatidi noizi dzemaburi